vanhu kurwisana navanhu veZANU-PF vanenge vachizama kuzvidhifenda. Hakuna munhu anongourawa akanyara, huku wanika chema, ng'ombe wanika boora, nguruve ikakwama, mhashu ikambururuka, muti ukaramba kuwa watemwa. Uchida kuona kuti muti wakuda kuwa, patunoramba wakamira, asi muti uri kuramba uchitemewa kusvika wawa. Saka unorwisana nomunhu unenge wachimutema muti kuti usadonha. Saka moda ngoti vanhu vaurawa vakanyarara nemi vanhu veZANU-PF. Kuti ma-citizens nyararai. Muchivhendeliza vanhu, kudzinga vanhu mavhenda pamisika panoraramisa mhuri dzavo kuti vateerere nonsense dzenyu dzeZANU-PF. What is that kind of government? Tenga petro pari nhasi kusvika musi wa31. Tengai petro, chengetai mabhodhoro, tengai malaita. Mapurisa namasoja akana anetsa, namirisai petro varume. Kana kuti ngatinamirise petro. Because we are fucking sick and tired with a crisis and with this ZANU-PF political party. ZANU-PF peoples. Kana zvanetsa, kana varamba veZANU-PF kuti vanhu vapinde murodhi, tichavapisira mudzimba. That is all what can we do? That is the solution. Inini varume handifungidzirwi, mukandisira pfutapa. I know how to use very well. I am 100% a good sniper. I can take you down simple. Not to speak with something with mouth, without a general speech with a mouth. Let us do this, let us do this. It cannot work. We try from Muzorewa, Joshua Ngomo, Zipra and Zapra and Zin, what? Until today, we Tsangrai, until today, we Chamis, until today, we have Gezi. We try. We put things to the negotiating, but things they cannot work because of these fucking bastard people. These people cannot negotiate with them because their nose, some of them, they are protecting their interest of their pockets. They are not protecting Zimbabwean country and the citizens. No. They are protecting for themselves and their interest of the pocket. What are they did steal? And what are they steal right now? And you, boy, you're speaking nonsense on the Facebook. You don't know people, boy. You don't know people. Nona vanachidhuma vaya ndo kwatiri kokuya kuya. Nona masendeke vaya. Ndo brain dzangu dzendinadzo dzana machidhuma nona masendeke dziya. Kwete zvenyu zvokupenga izvi. Zvokungodhomoka kutaura izvi. Ine handidi zvokudhomoka kutaura zvisina basa izvi. Ndinoda varume pakaiswa mabox amablade. Pakaiswa mabox nemapanga epfuti zvese. Butsu, transport, they are not in Zimbabwe. I don't care about camouflage. I don't care about transport. Lot of petrol garages. Kana yapera garage unotora siya yotora ine petrol chiro pass. Inini moyo wangu ndinotoa moyo wana chidhumu. Amezaka origins. Handitomboiti zvokumamirwa zvokudhomokerwa zvona zviri kutaura mufana uyo kufacebook uyo. Mufana uyo kufacebook uyo. Unopfekedzwa jira maskati, unopfekedzwa mukofini. Utende Mwari. Zvirambe zvakaita sezvazviri. Tokupfekedza mukofini nebullet iwewe.
unotonzwa munhu achitaura kuti vana biti vanani vanhu vanotozikanwa ende zvendiri kutaura baba yechokwadi vanhu vari kutozikanwa ende vetinorekodhinaiza kuti vakatsikirira mapolitical parties akawanda ende vakauraya political party yatsvangirai nhasi vauraya futi political party yachamisa ende vana biti iyoyuyu ari kuda nana Lavmo Madhuku nana Monzora nanani nana Job Scala nana Promise Nkwanazi nana uyu Shelton Wenche nana vari kuda kusenerera ikokoko madestroyer vanhu ivavo vaurayi ende mangwana muchazodzoka munozotsoda kuritaura shokeri tendai biti the puppets of ZANU-PF tendai biti ende haungomunzwi futi achitaura biti uyoyo hamunzwi achitaura anotaura kana pachinge pauma ndokwaunomunzwa speech yake saizvozvizvi ndokwaanommanya achinda nouyuyu mufana uyu Hope Ching'ono anopretenda kuita enemy yeZANU-PF, but it's not an enemy of ZANU-PF. It's a puppet of ZANU-PF. It's a work of ZANU-PF.